Madoka chire mabuja akanaka tauya nadzo dzanyasi zuva rochimakumi mairi nonomwe mwedzi uno waiye gunyana zvakukwana gore manduwe kubva padiridziwa kurema kozigi nana muturi panga pakanyangariwa gore rapfuura pakaiti ringe munhau dzanyasi hwende ari kupa mhosva kune magweta akazoita zvomatonge hwenyika achiti iwo ndo vamwe vakakonzeresa kuti nyika itadze kuboya chowiri panhau yokubisa ZANU-PF. Wakomana pai vanhu ivavo vanoramba vachindofunga nokureketa zvinhu uye kuti waite zvinhu zvinoda kuti zviitiwe pakaita kunyangariwa unobva wanatsa kuona kutoti pane wakanangiwa kunorekai tione apa Tabani mupofu abva atoita kusimuka akati pai munhu ngaadzikame munyepe adzikame zidofo kudidi anga areta kuchinjana kwamasoko ipapo pakanyangariwa regai tione hedu kwazvinoperera apa tiri kufara kuti vanoringano zvoubasa hwevanhu vanorapa Health Professionals Authority hwari kuti iwo hwakapfika nzvimbo dzinosvika 35 35 pachirungu dzanga dziri kurapiwa vanhu zvisiri pamutemo tikati zvezvino regai tione kuti zvinopera sei tondoramba tichiimba kuti zvinoita kuti zvinhu zviite zviri nani. Kwaino ZBC hwamunangarwa wanga wari kupa varayiridziko nyika yese zviuru 500 zvomari kuAmerika kuti kwai waite bavo rokuita zvinhu zvinovayamura zvouwiri pakaita kuoma chaiko unosai kuziva kuti chii chiri kumbonyatsa kuitika koka wana murayiridzi ndoega wangu wasara kana mavhenda chaiwo akapuwa heno rekai tione. Dare guru munyika ipapa ragobhadharisa imwe kambani mari inoita zviuru 50 zvomari kuAmerika kuti umwe wavo mahobho wavo agopfuura Kalisto mujera. Kalisto uyu anga ari mupurisa akabva atoita kupasika makumbo yaachasenzaba. Regai tione hedu kuti zvinopera sei. Ndizvo tinoti kana wachikona kupa uyu mari yakawanda kudari ko wakapfiwa nokamwana wanozomupa mari shoma sei. Kana vamwe vanhu vanenge vapfuriwa wachikuwadziwa wanopuwa mari shoma sei. Regai tirambe zvedu takazviringa. Kambani inorapa vanhu yoAvenues yagonzi yaita muyembe chaiwo wokuti vanhu vairi kuda kumisa basa kuti yakuomerwa noupenyu kwaiwanzi vamwe wacho wapuwa mari iriyo madhora 450 $750 pachirungu. Wakomana kutsvinya chaiko kwakaita kudandika idina yawe dai zvareka uramba zvichienderera mberi izvi yawanga wati nunure zvireko kuramba zvichiitika izvi nekuti zvakaita kunyangariwa. Ipapa Tabani mupofu agoburika achiti ndakaverenga umbiro romutemo ZANU-PF zviri kureketika zvokuti Obed mupofu akabisiwa nevamwe aiwaba zvakaita kuvhiringika ipapo heno kuti zvichapera sei rekai tigoona. Asi Jonathan Moyo unanzva kwache tsoka dzevanhu vari muZANU-PF kureketa kuno achida kuti anze abenhuke kuri kuenderera mberi agotoburika akati kuribe zvakadando zvakaitiwa zvese ndizvo zviri pamutemo ndo chaizvo zvinoreketiwa nebumbiro romutemo ZANU-PF pokare nyika inokona kuingidzira iyo utongi hwana munangarwa paribe kuitiwa zvokuenda kusarudzo. Manduwe pakaita kuoma chaiko. Rekai zvedu tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei. Uyu benzi ramunangarwa Tungwarara ari kutoreketa kutoti kwai isusu tatomirira ipapa kuti tione kuti wamunangarwa tinovadzivirira sei anenge ada kuita chipi nochipi tinenge tiripo tichibva taringana naye kuusu chaiko chimunyepa kuti zviripo izvozvo. Wakomana ukaona pakadando ibva waziva kuti pakanyangariwa chaiko kunyangaritsa kusvinu. Asi tinoramba takaringa zvedu kuti ione ipedza chirei yavari kutanda vachireketa vachida ndini.
mumwe anonyora mabhuku anonakidza no Violet Bulawayo gonzi ndiye apuwa mubairo inonzi 2025 Best of Ken Award achinzi akanyora kanyaya kache kapfupi kakanzi Hitting Budapest. Tikuti makorokoto. Tikaringadza mutambo chikwata chokepekepe yaFarage Rozanu-PF chagubudika chiti icho chakapuwa mari yokuti chikone kuseenzesa nokambani inonzi Green Dora. Mari yacho kwai mamiliyoni 5,300 $4.3 million pachirungu. Heno mabuja tikaitiramba zvedu takazviringa izvi kuti ndizvo chere kana kuti zvinopera sei. Mutambo yatambiwa nyasi yobhora kepeke kwatamba Bikita Minerals ikaita kabodzi no FC Platinum. Yadhaya magaya yajiwa nowakomana wafoni notuiri kukabodzi ngezi Platinum no Herentals yabenza Zanu-PF zvaita 0-0. Green Fuero yaita tuiri. Chicken ini ikaita kabodzi. Mangwana Highlanders Boso inenge iri kuda kugwina wakomana wamagetsi wo ZPC. Apawo kepekepe yaFarage Rozanu-PF no Dynamos zvinenge zvitamba mangwana. Tiraengoro no Simba Bhora wanenge waripo pokare kwekwe no Emos wanenge waripo ipapo. Heno kuti mbana achajiwa pakupecha kwawo tinenge tichiramba takaringa. Toringadzirika pasi rese kureketa kuno wakomana muSouth Africa unzvimbo yeCape Town kwanga kuna vanhu vari kuita zvokuratidzira kuti pamberi noPalestine tikaitione kuti zvinopera sei. Uku EFF kuMpumalanga kwai yagotosimbisa ikasimbisa pfungwa yekuti nzvimbo inochengeterwa mhuka yakakuritsa muSouth Africa muyokuruga ichinjiwe zita itaende kunzi Skukuza. Rikaitione kuti vanozviita chere kana kuti zviri kudii. Vamwe vakutozeza ipapa kutozengurira chaiko kuti dai zvaite zvareka kuitiwa. kuMalawi Mutarika agototi komana ini ndikuda kutobatanidza nyika zviri zvokuti uyu ndokupi ndiri kuzvida pahwendo huno. Tikaitione mhandiwe kuti zvichaitika chere kana kuti zvinenge zvakadini. Tinenge tiri kunyepai. Apa America yanziyo yabisaka zvenge yakatemera Ghana kuti ndo zvichaitika kune vanhu vanenge wapuwa mapepa ekuenda kuAmerica wari wekuGhana. Tikuti makorokoto kuGhana ndokuhina uku. Rikaitione kuti zvinosvika kupi. Kambani yoTelecom muSouth Africa yaambodzima dandemutande rayo richinetsa mhandiwe kunetsa chaiko kusvino. Heno kuti wazodini ipapo rikaitirambe zvedu takazviringa kuona kwazvinoperera. Apa kwai kuno wapwere wanosvika zviuru 6 chaizvo vari kunzi vari kuhwara nomudumbu wachinzi wakajaya chokujaya chino chepfu chavhiringika pane zvokujaya zvinopuwa nomutungamiri wenyika yekuIndonesia. Kwai Donald Trump ari kuda kutoti wakomana kana zvikatoita ati vanhu vanenge vasingamufadzi wakunyangwa wakazvariwa muAmerica watonzi wachiripo pavanhu vomuAmerica wakomana pakaita kunyangariwa ukaona zviita kudandi pano nyaya idi. Ari kuda kuti vanhu vaite zvaanoda iye vanhu vanoita zvokuramba zvavo zviya. Mutambo yobhora yatambiwa kuEurope Manchester United, Chelsea, Liverpool wese kujiwa havo asi rikaitione wamwe wagototi aiwa iye Amorimu chaenda korima idi. Rikaitione kuti zvinopera sei. Tinenge tichikunyepai. Vanhu vafara kufaritsa. Argentina yaita kudamburiwa mhandiwe kukwachamuriwa chaiko kugwemiwa kusvinu kuumburudziwa mhandiwe mukatondo. Idihwi South Africa yange yakaita kujama mashonja ari pekufetiwa. Tikaitione isu kuti zvinopera sei. Asi tiri kuti makorokoto ipapo pakuhwina tiri ipapo mabuja. Aiwa rikaitigumire pano kusondo rino ini wenyu mhandiwe onhau.